Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded pano pachitubu handitika ndatireka ndibofambira nyaya dzemujolo timboonesana kuti how far is too far. Munoziva kuti pachitubu tinofambira dzese tinodzifambira, saka nyaya ndava nayo zvamanje manje ndachida kuripota dziri 2 nyaya idzi, but ndazoona kuti dzakarebesa, so the best way ndicharipota nyaya idzi dziri 2 dziri separate handitika. So after this video ndichauploada rimwe video kumaskati ndokuradzai futi imwe nyaya handitika. So chiri kuitika panapa ndechekuti musikana akadedzwa kusleep over nemukomana. Adedzwa kusleep over saka ndichashandisa mari yako yebhasi, ndichaita sei, ndichazokudzorera handitika. Musikana mbva aenda. Izvi zvakaitika kuPoland izvi, but mazimba munongoziva kuti kwese anovhura hombe kwese anovhura hombe havamire, ende hayo hamugariro kuvhura hombe handiti. Saka vaenda manje kuningirini kusleep over kuyakuye manje. Musikana haana kubatwa zvakanaka, musikana haana kufara, musikana mbva azorara akapfeka chii, akapfeka majuzi, hapana bota rakadyiwa saka hapa wadi. Saka nyaya yacho ndakoti kutsanangurira muzozwa kutangira nyaya nekuendera nyaya. Saka inini rega ndikusiye muchinzwa voice note iri musikana achitaura, anonzi Charmaine achitaura kuna CJ kuti CJ handina kufara nemabatiro awakandiita. Saka chimbondudza ivo vanoendawo kumasleep over nevanoinvita vanhu kumasleep over mucomment section kuti munombonyatsozvifambisa sei, munhu kana aenda kusleep over afambirei ari kuda mari here, ari kuda kukurukura here, ari kuda kutandara here, ari kumbonyatsodei, ada kudya kana kudyiwa bota here. Ende kana auyawo unomupawo mari yebhazi here, kana kuti auya nekuda kwake kwekuti anenge achidawo kubatsirwawo saka rega ndikusiye muchiona muchiteerera voice note iri. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tukuti it's bye for now. Unotishika inini hangu ndiri munhu anofarira kuita let go, ndiri munhu anofarira let go nekutaura zviri pamwoyo pangu. Handizi munhu yeye anowanda kana kuti zvekunozonzwa nemafungafungo ndichamenatira zvakati. Ini ndinoya live and direct, like kwauri ndinopedzerana newe, handitume vanhu handiti sei, ndinouya ndotaura ndega zvandinotaura. Anyways, you invited me to come to Lublin handiti. Wakandiinvita kumba kwako, then ndakati bo. Then you also insisted kuti you were going to buy my tickets, meaning kuti wakati uchati Charmaine tenga rekuti uise, then rekudzokesa I will buy, then also rekuisa racho ndichakupa mari just because I have cash. Then ndakati alright bo. Then I came to Lublin, then ndaya kuLublin kuya ameno ndakazokuona later manero anditi ndakuona pepa, then vatenda to your place, ndinongoti gaga, then vatenda to your place anditi wakatomanikidza kumuka ndichizondarara CJ time ndichizoti ndabva kubhawa ndarara ndakaneta watu chichi chinonzwa upe, then kuti ashami chitodzuruka chichi tende padeni chichi ndikati bo vataenda padeni pako. Tasvika padeni pako and ndobva mangwana makuseni tarara mangwana makuseni vatamuka then votaura kuti hamene kwakaendawo chichi vhoti ndichadzoka matikova ndati bo patatozo saka ndikudyei zvawakubuda because like wanga usinotombosiya wataura kuti izvo ndichazodyei vhota idya chinhingirikini chiri patebwe ichi, then unogona kubika mazai masoseji nechingwa chichi. Pandakuza ndikati ina hangu inowati ndikunzwa ndikodze kubika, then vatati kana wakudzoka nditengere McDonald's, then vhoti bo. Then pakudzoka pepai kwakuya neamenoti kai kawakandigira keke, amenoti kai chero ndikakapa kana kawakatenga keke kachero ndikakanaka ndikakapa mwana muchechi, like mwana mudiki like ari 5 years ane 3 years anokaramba keke anotokushoropodza cheko chicha unonditira icho kundidzikisira kundishora ndoko wakaita ikoko. Kana ndiwe kana dai wangosina mari kana uri broke like zvekuti haukwanise kunditengera anything, wakati kutaura Charmaine, you know what, handina mari pane kuda kubva wandihumiliata zvakadaro, ndokuzoti alright fine wandigira ko dringi racho rikupi, wozoti hanzi imwa dringi rimba, like dringi roratidza kuti ranga rane 5 days rimba imomo kana kuti rane 3 weeks richimwiwa dringi roro rekapiri ranga riri pati. Do you think rozvo ndiri munhu akadzongera munhu akapusa handifunge unzoti hanzi imwa dringi roro, ende dringi racho wototi kuti unomwa kauchandisa kapo dringi rotoratidza kuti waimwira imomo ndoraida kuti ndimwe inini manje, like how come
magatsi akadaro nomaona kuna CJ kanhu keke kokanditengera keke like you know what dai wakaregedza zvako I even showed chido pako chida akati wow chicho chauri kudyiswa ichi like who does that chido akatozoto suggesta kunditengera chikafu nemari yake makuseni acho one tisachatomboenda ikoko ndikuda kudzokera kuoso I need a ticket and a ticket just because ndauya ndichitarisira kuti CJ chanditengera ticket you invited me in the first place kuzozo ndiri ndiye kumba kwako anditi then bhotaura kuzozo uchatenga ticket riya deng unambobvira kumbozotaura nezveticket CJ andidi kukunyepera I'm doing this for your own good and also for those girls vachazoendera in the future or whatever I don't know ziva kuti musikana anotiitwa zvakanaka uri kunzwisisa kwete kuda kuita kuratidza urombe kana kuratidza kusarongeka kana kuratidza kubalance like ndo unonzi ubalance uyayo uri kunzwisisa ndo unonzi ubalance ende kutaura chokwadi zvinonyadzisa I told everyone like zvinonyadzisa munhu akaita sei vanonyadzisa that's why uchigara uri single that's why uchishaya munhu anokuda that's why vasikana like unozoshamisika kuti hanzi vasikana vacho havandide this and that I wanna be single ndiani anoda rombe rakadaro ndiani anoda munhu akadaro ndiani anoda chinhu chakadaro honestly ine inondiziva like ine ndiri munhu anotaura fair life and ine ndinonyatsotaura ndakanyarara like dherese kuti utozoita tumamudzi kuswera dherese ukangoti gunduru chero muri mumba mako ndiri muenzini chero ndikada kuona pativi chero ndikada kuona boomering chero ndikada kuona Mr B chero ndikada kuona makatuni chero ndikada kuona whatever chero ndikada music ndiri mumba mako kana ndaenda unokwanisa kuplaya zvaunoda kuti unozoti hanzi yezva utazokupowa saka iyo zvakondo zvainakidza you understand handidi kana kukuona mulife mangu uri shit uri duzi remunhu uri dhodhi uri imbwa like uri chese chinonyadzisira handinoda kukunyepera uri chinhu chako chii chakadaro ichocho chaunondiitira iwewe kutsamura kuti hanzozori warare nemajuzi warare nechii saka waida kuita inini waida kuti ndare ndakashama waida kuti ndare ndakaita segwewe waida kuti ndare ndakashamere kuti undikwiri kana kuti waida kuti asiri kana kuti waida kuti asei waida kunyatsoita sei ndorara handisina kupfeka here ndozvawaida here kuti hanzi warare nebhotom warare nejuzi like ndozvawakatsamwira choti unganditengera kamacdonalds ke two zlot chero you know what handisi kudonyanyotaura zvakawandisa pachimboziva kuti iwewe go fuck yourself nourombe hwako uri kunzwisisa ina handidi munhu anondijairira like wakandidzikisira handirarame life yekuti ndinodya bhega re2 zlot inini kana kuti ndodya mafrench fries enigirikini e3 zlot uri kunzwisisa type yangu ininika aiwa tsvagawana unoenderana newe shamwari handibode kukunyepera handibode kukuvanzira uri kunzwisisa gadzirisa upenyu hwako tanga waronga upenyu hwako saka waindudza madhetse kuti hanzi ende kuendesa out nekuti unoendesa out nechipo une chiko iwewe chokwadi ndotosiya varume vese kuno kukuvhara chabva chokwadi kuda unodzupurana nekamurume kanogara mutsanga inditoda zvekukwanirwa zvako undikwanire stereki iwewe kana mbondibvunza shameni wafamba sei kana kuti asi waida kuti ndikufonere ndikuta kuti sejena iwewe fona kuti ndikunhanzi pakati pemagaro nditokuomberera iwewe uri duduzvire mukumumata